mungita sei kuna Ghetto Crown youth amsubatika sata uya kana saka tauya kuti ngatimbosviko kuBairo tunoona chichi bo antu yacho za chiko chikuitika mazano mukushanda seko mazano amunoziti manager munoziti muno manager maartist muzvingoronga zvinhu handizviti manager but nditori manager aize nondikazviti ndotange ndikufungidzira utori manager nditori manager manager wei music manager ndikumanija ma-artist akasiyana-siyana ndikumanija ma-projects wema-artist akasiyana-siyana ndoshandira ndinonge ndichiita ndomashandira kutoita zvamai manje zvamanje any artist anenge achingoda management, professional management anondibata tinomanija marketing ma-accounts, ma-pages kuti anga achikura and stuff ndo basa rangu publishing music kuendesa ma-radio stations ma-TV ndo zvanenge chiita as a manager create a brand name kuti ndiri strong. Alright. Saka zvamai manje mukushanda nema-artist api mukumanaja ma-artist api zvamai manje? Zvamanje ma-artist andikumaneja so far hapana ma-upcoming artists andingati ndikumaneja ndotanga nambo mastada kuti akamira sei kuti mazuva ano kuti ungoe kana wakumaneja munhu kunonetsa pakuitira kuti ukamaneja artist wamumaneja makasiyana namacontracts uri kumaneja munhu macontracts aripo mune zvamungasiyanana zvamungatarirana akaona zvake zvakumitira unozati contract inogona kwati 2 years apa ma-upcoming artist but 2 years ipapo zoti mbiri inoisukira papi mbiri haisi yangu handisi ndoti munhu akuita mbiri mbiri inogona kuzotoya kana kupera kwegore apa contract yake expire ipapo artist anobva kuudza kuti ndo ma-artist emuZimbabwe muno kuzvaanoita akati Usher chichi akuendwa naJaffa akuendwa nanani ndo akunodya mari yanenge ndakashanda nemunhu uyu makore esaya. That's why ona paipai anavanchoga patakashanda nawo paipai. That's why ona takazoita kuwarumura kuti ayo makuda yo wakamanager vanchoga kana kuti wangati mufesi wavanchoga ayo ndai manager not inini zvanzi mufesika yo ona chi ndichitamba newe wewe pane kutamba newe kwekuti apana chatiri kuronga nelife waiziya but ukaona yoenda kunyatsokuudzira kuti but ita so mamovements ako ese ndichionekwa ndirini collabo rake naye waipoyo zvese mamovements ake ese kutanga kuidzwa paredio ndini kuti iye vanchoga wacha atogone kutoziva kuti kune mapages anocreatwa pakazinaona naye nation mapages ake ese angatwa nevanhu zvese zvazvo zvacorrect mayoutube yake ichitorana zvese saka mufesi wako angakudza izvozvo aya but iye aibvumira kuti Kawara ndimanager wavanchoga ndo problem yacho hapana because pamwe unongonongozvisa pamanagement wega musina kuwirirana neartist uchingomubatsirwa kuti makolabo kumurongera mapages but zviroti uri manager wake aibvuma nokuti kadatesa because pamainterview aingoti hanzi aya Kawara chi akandibatsira chichichi but anambobvira taura kuti Kawara ndimanager wangu izvo zvanambobvira ndazvinzi akandiukanganisa ndizvozvo ukada kutarisa wana ukatarisa mapages avanchoga madays akatanga kuti aita mbiri akatoisa macontacts angu akatoisa zvese vanhu vaitobata inini but unoona vapana vanogaira unozwisisa vanogaira vanozonofunga kuti maybe tiuri kaenda kuna manager akanotaura nemunhu ina ndidi mari dzavo kana yoenda kubatsira kumashure uku usatawa nechinhu ndozodire mari dzako waiziya saka ndaito manager zvinotoratidza ndaito manager ndiyega akaisa namba dzake asingairanda mapages ake unzwisisa ndiyega akanodzisa namba dzake but pakanoendaona naJava uchinoitiswa tumavidhio tukuti ini ndokwanisa kumitisa vhidhio kana waiziya kana ndadrift ndokwanisa kumitisa vhidhio but paanoenda naJava ubvanzi da kuti ubude uchitaura iwe unoenda panewspaper unotaura kuti Java ndiye undisponsor nokuti wasponsor video wana ndokurasika kwanenge wachitawo panao nokuti iwe wasponsor video wakunakirwa wakuenda naJava unodai saka inini manjeka handikwanisa kushanda nevanhu vakadaro nevanhu vanogaira ende kusuna vanchoga chete zoitwa nemaartist akawanda emuZimbabwe handisida kunyebera anapumako
ana bazuka izvezvi endimuridzo kumisira nhamba dzakaisa pafacebook pake kumisira ko izvezvi endimuridzo kumisira ko izvezvi anodaira ega adaira uzoenda pawhatsapp ubva kudza kuti ndini manager nhamba idzi ndodzishandisa uona zvinhu zvakasiyota unzwisise zvotanga kuconfuse iwewe saka wewe how can you work with such people wanda izvo zvakadaro unokwanisa kushanda nawe kana wasina professionalism hapane pakatoipa saka ini mazuva ano ndakutoshandisa level rekuti arikuda kushanda neni anondibhadhara unzwisisa maupcoming artist anenge ada kushanda neni vachida kumaketerwa mizi dzavo unzwisisa vanondibhadhara but ndakamboona pafacebook pako uchiposta uchizviti unomanaja culture love kana une mamiro mafoma maisaina chichichichi uchiri kumanaja vantu wakambomanaja unoona management inosiyana kusindai mumanaja kuti ndikumanaja career yake yese ndine maprojects andaishanda naye mashows ndichimutsvagira saka ndaimanaja that time ndichimutsvagira mashows and stuff ndofunga wambona una mashandiro anoita but inini culture love pandakaita interview naye tonge akatokubuka ndo unoona chinhu wapanawo ndo problem yawo saka tichibva tawarasa unzwisisa vanono iwo ungatiwe pauri kudyira ipapo ubva waitira tsvina ipapo hazvibude unzwisisa culture love kubva pakaita interview nevatanga rundibuka wakazombomuona pane any promoter wakazomboona achibuda naculture love kana any show yakaita kana passport madhezi aida kutora passport nichida kuti anzani kwatikamboenda kwaMutare kana kwamboona kwaMutare kwatamboenda komwe sponsor anonzi JD aida kutengesa passport unzwisisa but kubva ipapo ka network dzese ndakavanda dzigata unzwisisa ndiwangwani ma-connections ese wazoona nokuti ivo vanenge vachinonosaiza vachinonoenda kune vamwe vanhu unzwisisa vachinotorwa vachinodzwa mashoko nevamwe maartist mahombe atinoziva vachinoudza mashoko waudza mashoko kudaro isu tongokata network waiziva tongoti iwe uchienda kuzvemashows zako zvekucity sports tonoona kuti at the end of the year unofanira kunge dai ndiri kumanaja ufanira kunge uchifamba nemota kacha lavo yane mariranta anoreva mamisha kamfanira afananga achifamba nemota but the fact yekuti havana professionalism vanozonobuka vanhu vanenge vachivabatsira saka ipapo ka ndopatozoti aiwa ina ndikashandiswe mahara kandi kushandira munhu akaenda interview nomwana kutaura mwe munhu inini akundirasa saka ndopanozoti arega ndikokusiye inongokatawo manetwork yangu yaya nokuti ini ndine chiura nemapromoters senge kwaMutare culture love I still remember kwaMutare kwakaenda ndakaenda naye kwaMutare asina phone unzvisa akabva iko kwatingirwa phone ndopakaita video rekuti handibvume kuchembera ukataisa mavideos ake ese ndo video nequality ndo video rakabuda akadhiriswa zvakanaka unzvisa napromoter Jordan News anaenda naculture love chete ndana Bongrifier Bongrifier ndiwo ndikatoti ndiwo ndikatonosaini nokuti Bongrifier anonzwisisa unzwisisa anonzwisisa ende Bongrifier munhu ari humble ndio munhu ndikatoshanda naye nokuti pandikaenda naye wese kwaMutare koko wakabva kutengerwa mafoni wapiwa mari but munhu akuya kunoka akunoita zvake ega unzwisisa saka vanhu vakadaro washandike navo vanoita zvinhu zvakadaro izvozvo hati kupanza ko makolabo awakarongawo nemabig artist vapa wakatanga kuita zvokuronga makolabo ndiapi chimbotitaure makolabo nemabig artist sofa pane paalbum raFreeman iri David and Goliath pane collabora ndikamurongera na Tuwela Kaira kana kwambundwa nezvake from Zambia. That lady she's one of the biggest female artists in Zambia. Akato nominate kwa pa Southern Africa best female in Southern Africa. Kuna Namakazi, Amara, Jema, pana Tuwela Kaira from Zambia. Oyo ndio wakaronga collab na Freeman. Ndiye akaita collab na Freeman. Itu effect two panere kutanga rakabuda pa album kwesta rimwe rikuya after album next year ndio ningere chiwero ritarisiwe irororo ningere ra Tuwela featuring Freeman irangara Freeman featuring Tuwela mamwe arikuya aichiketi bossa ngama mention izvezvi but arikuya mamwe ma big artists pa Zambia futhi ndina the main behind those collaborations. Sama connections wayo unongochimaona sei wayo kuronga makolabo ma international aya unoona kana zvinhu zviri una pari pamboti zvinhu kana zviri mawirika aukakwanisa kutsanangurira munhu kuti zvinhu zviita sei kuti zvinhu zviri mawiri waiziva iwewe unongochingozviita zvichiitika unzwisisa
nokuti unogona kutsanangurira mumwe munhu kuti ndozviita soka ozvitry ozvitadza bosi kazhinji kacho zvinowanzoitwa navanhu ane mari chichichi but yokawara palevel regauro wazviona ndosaka ndataura kuti ini hanana mari waizi hanana mari but makolabho ari kuti wakaronga ndinokwanisa kunobata ndinoshanda nenexus music yekuzambia ndo one of the biggest record labels in Zambia. So Nexus Music inenge ichitodawo kuti ndichinotaura nawo ndakati we want to create like a relationship of Zimbabwe and Zambia through music. You see, so vanhu wacho ndo ana Freeman wacho ndo vanhu vanorera muZimbabwe unzwisisa of which kunana Zambia vanorera vacho vari under Nexus Music wakawandisa waisiya. Saka inini I'm the main ari kuita zvinhu izvozvo. Asi makolabho pane mamwe achatoya but say kumaartist acho vanombokusimbisawo here pamasongs avanenge vachizoitawo kuti bosi Kawara chichichi unongoziyawo zvongosimbisa sezvo uri munhu ari kuronga zvinhu aiwa kusimbisa saHKD boss zonza ndakazodecide kushanda nawo na professional HKD boss asi munhu mmoya anenge vapana vesandataura vandichikawadi HKD boss munhu anenge achiziva zvanenge achiita kusimbisa vanosimbisa uchaona ipapa patikaita mamwe maprojects ari kubuda vachasimbisa kusimbisa vanosimbisa. Alright. Saka ndeupi umwe artist waone shungu dzekushanda naye panyaya dzemakolabho kana ngoshandawo naye pamberi papa zvinoitika pampacho hawu ndoda kumboshanda naye unoona zvinoitika pampacho shungu dzinenge dziripo but the fact yoti vanhu vacho the way they respond to us tozongoti todzibvisa shungu dziya toona nge vasina basa but sometimes uzati unofanira kumboona vanhu vasina basa kuti ukati ndine shungu yekushanda nanhingika ninge wacho akanomubata akanokutaura zvimwe akanokudadira unzwisisa saka umbodzibvisa shungu idzodzo umbosiya zvakadaro asi ndichitaurawo Nexus Music yakati ikuda kushanda ikuda muZimbabwe irikuda Freeman Wingy D kuwakadzi irikuda Amara Brown na Tamimoyo unzwisisa but ndo vanhu saka ivo vakaziva kuti inini ndinokwanisa ita se noti ndinoshanda nawo that's why ndichishanda nawo kunoku ndinechoita zvinhu izvozvo. Saka iwe unokwanisa kuwalinkisa here nevanhu vavataura? Yeah, I tried kumbotaura nemanagement dzavo but iname manager ndikuitawo basa iri auzivi kuti manager wo anofungei nezvanhu but unoona hauzivi kuti manager wake waTamimoyo achafungei nedhiura ndichida Tamimoyo kuti una deal zvariyerika zvinhu zviri tikatarisa Tamimoyo hana collaborations dzinopisa muAfrica tida kunyatsotarisa zvipaja unzwisisa saka uchiminzi management yake they are failing kuti vanga achiita chinhu chinozivikanwa Africa yese vari kutotadza munhu wese pane panogumira uye ukanoona ndagumira apa management yaWingy D chaipo pane paikutogumira paikutotadza kunge ichisvika bhanda aiziya iye kana tiona tiri kutadza kunge ichisvika apa zvafanana sezvanambotaura izvozvo kuti iwewe kuchikoro ticha wenyu wehistory pane pamwe painoona kuti matopics aya ndo anotora ticha wepaHarare hayi ndiye anogona kupinda nemo nematopics aya unzwisisa iye anomagona but ari kuzoona kuti matopics aya the way anoexplaina kwamurika zviri kuzonoaffectani mastudents pass rate yavo saka anozonotora maticha wepaanother school oya ndiona like maseminar oya obva pinda nemo nokuti hazirevi kuti management yaWingy kana kuti yaTamimoyo yakadhakwa but pane kamika ona teacher the fact yoti aina notora mwe teacher asi selfish nokuti akaita selfish anouraya mastudents so pane level rekuti bhanda akasazoona kuti but big man waisiya chibaba but tikatatarisa kana achienda kuUK anoperformira maZimbabweans kana achienda makantries anoenda Australia, Canada, South Africa anenge achinoperformira maZimbabweans hapana panoti anoenda kuSouth Africa unoperformira maZulu machi akazara unzwisisa maybe mamwe wacho anozongoyawo ma1 akwezwa nemaZimbabweans but mutukudzi ndiye one artist aikwanisa kuzviita saka management aisikwanisa kuzviona kuti maartist edu emuZimbabwe asikwanisa kudaidzwa kuZambia kumashows kuZambia zvikuti kana Burna Boy vasodaidzwa kuNigeria vasodaidzwa vasodaidzwa tisatambotira zvokuAmerica Uganda vasodaidzwa kuGhana unzwisisa muno mushata wale akanzi ane show chinoenda
Bena boy chaiti tambota zvashata wale bena boy chaiti akaita seti kanosiya mari unzisa saka ndo mazimbabwenzi akwanisa kuita izvozvo kunigeria ndo international artist noti patinechiti international artist asikureva kuti ukaenda noperformera mazimbabwenzi ari kuuk uya now an international artist no zvakafanira kuti tinongotora mazimbabwenzi vatomaisa kucity sports kangomaperformerera muno wingidi yakuperformerere kupi zvinhu zvangofanana wanzwisisa saka level ramutukudzira iri rekuti panonozadzwa varungu ramukanya mapfumo kuti panozadzwa varungu vanenge vakazara vachisiya mari ndo international artist ona mudhara wekuridza pana ruzendo akaenda kuitalo atova international artist nokuti mudhara yakwanisa nauridzira mavheti akazara asi ukada kutora bhazi ukati nauridzira ari unoridzira mazimbabwenzi saka international artist kuti tiwane muzimbabwe so far so far my international artist watinayo muzimbabwe ndiani ndikatoti mutukudzi ndiyonga tinayo watanga tinayo andira current watinayo tovadati mapfumo mukanya type yake music yaya varungu vanozara ende kudzimwe nyika unotombonzwa vamwe vanotera nao chita ndamboteerera maproducers vechiti ndakaisipiwa namapfumo tumbirambira chichichi vachisa maprojects avo which means he is now an international artist ko JB japresa international kari pombi chana fact yoti collaborations akaitana kubotswana kwasangoenda tinoperformera matswana bozi mai manje apa musi wa 16 ndaona pa Facebook ane show ku Rwanda sandoti international uripo inasina kuona show yacho but I know japresa kuti international uripo unzwisisa and he is still working kuti anga tino reach that level but big man international kuti anoperformera malawenzi vanhu malawi akazara haazvikwanisi macheso futi ndiane mumwe international and international artist nokuti anokwanisa anoperformera mozambique macheso mamoskeni alright kuti isu tisvike palevel rana bena boy is mazimbabwenzi kana kuti mazimbabwen artist vanofanira sei chimbotiudzawo mafungiro ako unofanira kuimba music international inoappreciatwa nemunhu wese zvafana besides kuimba music that kind of music you can do macollabo kana maita macollabo moimba zvine musoro unzwisisa you can do macollabo nanaiwa nayemaladi vakanoita nananhigrinawo even ukanobata nhingiri ukaona movie ukanobata kana artist anonopiswa kuuganda ukaita naye ikokoko you can now go kuuganda unoita mashows nokuti vanhu vakuziva panoona chinhu chako patrace vangani vanoplayiwa patrace mazimbabwenzi akawandisa wese ana popten vanoplayiwa patrace but following yavo mapages avo achitombokura angoti mazimba ari kufollowa nokuti kana munhu akuridzwa patrace unoona unofanira kunge wakuma makazi vavese fanira kuma 2 million mafollowers unofanira kunge kana youtube yako unofanira kungoona maflag ana DJ maporisa wazviona manje saka international level mazimbabwen artist haipapo wachiri kunetsekana asi pane imwe music yekuti music uchiteerera una music ida yakaona market asi kugaira ndokunogaira noti vanenge vachisaiza kuti iwe ukanobata zvafanira izvo zvindikudzi kuti ukanobata inamwe sadans unotaura vanhu asina shanda nawo noti inogona kuvati vanogaira usingagairi but vamwe vacho ndakaona vanogaira ende vamwe vacho nokangaswa nemanagement dzavo unzisa umwe wacho anofanira kana akurira nemuridzo muzimbabwe munomu afunga kuti unzwisisa ilevel kuti akuzvigaira but asiziva kuti munhu uyu ane talent ri paari rokuti akwanise kuti talent roroka akwanise kana uri kochi une talent uchigona kukocha iyoyo unzwisisa unoshanda wege anoda maplayers saka manje handizvo saka ndonhau yacho ndonyaya yacho yekuti maartist emunomu vakangoita humble just what Freeman did aita humble una ndaisika expect kuti expect vanodaro ari humble watoshamisika wachitobvuma kukabira collabo handina kushamisika zvangu but zvinhu zvekuti ndakati nelevel rake Freeman nelevel rake zvechokwadi ane nelevel rake but munhu uyu akulisena kune munhu akatonditi Kawara isangano vanhu zvina munhu uyu wazona zoti mama artist akwanisa kuzviita anonga achitodaidza kuti iwe pamwe pacho inenge mhosva yemanagement inenge ichitoona kuti movement roda kuitwa iri riri kunoboosta nemu raKawara saka rakanoboosta nemu raKawara saka gatirege kuita sei kupinda mazviri
ega tingori tsike saka izvozvo ndo zviuraya career dzavo obata saka pane pakaipa ko ana the likes of Nito wakaita ma international collab nadema kwa Nito achiri kushanda wanambobvira mumenshina Nito asati international level but achiri kushanda noti pane pambo tunoita collab neinternational artist ngana nabvanchoga wakaita nana AY1 but anenge achikwanisa nopefuma ugane but AY wakapera ka wazoona manje saka pane level kuti iwe unogona gana wachari kurire kala zakaita collab nani weku Jamaica anzani Tablands but iwe fuka kala zakwasaenda ku Jamaica tinoperforma song ye aida kuti bodai akwasaenda unoti onorwa mota minyungu kupfira akatozadza mari dzichito yachipiwa pane nyaya saka international artist asi mafanisika kuti uzonzwa konvinza Zambia yese uri muZimbabwe pane pakaipa unenge watoita mahits waiziya unenge watoita mahits saka ndo nhau dzacho kuti ungoita collab nemunhu wekuzambia kana nemunhu wemalawi kana nemunhu weku unogona kuita collab na Beyonce chaichero usafunga kuti watowa international artist tinoda kuzona results anobuda after you have collaborated na Beyonce tuona results anobuda even mapages yako tokona zvirongokura YouTube yako wakuricha mamiliyoni within seconds within hours munhu akupinda miliyoni takona munhu saka ku music industry mu Africa nyika dzikuita musoro ndiana Nigeria kana South Africa handiti ndo vanhu vari kuenda musoro ende vanhu vana advantage na Ghana type yawo music ino appreciate nemunhu wese ende vanoberekana uya vanocollaborate na uya vanodai handa saka mafans awo zvinenge zvine punch but munomu kuti tiberekane maartist edu anga tinoberekana ka pane pakaipa mumwe akatoedza kuti haina ndite zvemagroup kuti property saka pane pakaipa kuti zvinge zvichishanda saizvozvo waiziva saka munhu anongosiyiwa achiita zvake asingaite zvemagroup ngaishande ega uyo anongoitawo zvake uyo anongoitawo zvake ofuichi manje wasutoziva kuti vakanobatana manjeka chinhu chavo chikanoiswa patrace vagara vanorizwa patrace but vari wana maforce waiziva wana simba noti that's why unoona Buffalo Soldier ameno chii chinoitika paari but level international ka anokwanisa kunge achinodongorera kudai so angakwanisa kuripinda karamba shanda kuti angakwanisa kunodaidzwa namalawi asi tapa level racho asi tapo asati asvika ukwana haasati asvika sei uchidaro una international artist chavo sekubatanidza kuti unodzoka back kuZimbabwe uchinobatanidza zvinhu uchinofeaturana naKina aiwa waiziya akukina nomushoreri aya kusushora kwezatati kubatanidza zvinhu unzwisa Buffalo Soldier kusa kutobatanidza zvinhu kuti zvinhu zvake zvinge mapages ake anga achikura YouTube ona Buffalo Soldier if you look at his pages YouTube tori pasi nana confused unzwisisa asi atanga kushanda kare akatombonetsana nana Burna Boy mu-international kuma celebrities ma-musicians edzimwe nyika vanomuziva Burna Boy andoziva Buffalo Soldier naCC andoziva Buffalo Soldier but international unooneka nemabasa unooneka nemaresults ma-views ma-YouTube una makazi hazvibatanidzwe zvinhu zvingoripo pachena unzisa chimukadzi chepalesoto zvinhu zvingoripo pachena hazvisi kubatanidzwa Burna Boy hazvisi kubatanidzwa zvingoripo pachena kuya muZimbabwe anokolekta mari naCC kuya muZimbabwe anokolekta mari mutukudzi kunze anga ari mupenyu achienda kune South Africa kuenda anokolekta mari kumazulu achienda kuNigeria kuenda anokolekta mari mutukudzi zvinhu zvisiri kubatanidzwa usindi kushora but zvinhu zvisiri kubatanidzwa unzwisisa asi kubatanidzwa so kuti munhu pane pambotoona kuti movement iri kuitwa nemunhu iri kutsvaga popularity unzwisisa ndosaka namenshina kuti kubatanidza muna Kina usushora Kina ndiye mumwe futi Kina professionalism harana YouTube account sha kana Facebook amborinayo professionalism unoona ndo zvimwe zvinhu zvoti ana Kina vanoramba chingofanidzana noti time yakashanda nepasvika izvisvika anofanira kunge akutongotya mari dzemusic but achikuda kutofana kutoshanda nhasi munhu apinda ndunge yuti asimuka nhasi Kina anofanira kunge achitobatana naye toenda futi but ona pakaipa professionalism pana Kina. What about Killer T aripo Killer T professionalism iripo kugona anogona
but zvandataura izvozvo kuti pane pamwe panenge pachilekwa nemanagement, so padiki pamwe pachikolekwa nemanagement yake, but zvese bhuku kuna Kilati music anotraya kuchinja. Kilati nemunhu anotoridha maaudience kutoona havachafarire zvinhu izvi ukasika kuchinja, waiziva anototraya, ende Kilati chinja yake chese chaita chinoappreciatwa, but pane panenge pachilekwa nemanagement yake kuti pakangogadziriswa panhu ipapo ka level international tinoenda, Germany tinoenda, Bungidi tinoenda international, Fimani wese wana mabhebhi ese ana Tamimo, Amara Brown wese vanogadziswa padiki tinoenda international level. Amara futi akutozikanwa zvekutodaro, but asati amundaona chizoita ake mashows and stuff, but the fact yototi kuZambia ikoko vatoti toda Amara vanomuziva, waiziva. Saka vanhu kuti vakaramba vachishanda ka vanoenda kumberi vanhu ivavo nananatio nevamwe ana Rocky aufa. Rocky ndakakamboitwa kuti makolabo nema-international artists. Rocky makolabo aitwa, but iwewe kana uchinoshanda pane vamwe vanhu vasingazivi vari into music business unzwisisa. Passion Java is into music business. As manager unzwisisa anene zvemanagement yako ndakazoona izvozvo pane angu epatani kuti Passion Java angori into music business newe chete. Saka tingade kumushora Passion Java nokuti iye charita kunotora mari nekukupa mari, iye achinotorawo mari anene brand name rako, because any project yaanoita inoiswa pachannel pake. Uona anene kutsana kuti anene brand name rako ari munhu arikuda kuita mari nebusiness remusic, onzisa. Saka angu epatani ndotana kuti angu epatani ndakavhura studio epoet sanitana angu epatani asvika pastudio angu epatani maaccounts ako staff chichichichi kufanira kunge chinounzisa nditore nechido chokuti ndinge chinomubatsira unzisa maaccounts ake kuti anga chinosimukawo. Noti iwe ukada unoti unoronga collabo but contribution yaPassion Java kumusic industry yemuZimbabwe ukuiona sei yakacontribute here kuti music yemuZimbabwe iye ndo pane rimwe level kana kuti arutotsikirira? Ndakatarisa ndikati arutsikirira zvake noti hanzi aita chake humba rume bozi akatoto mahitsi kakapisa muZimbabwe ka unoona mahitsi akarongo mahitsi aikwanisa ngoitika unzisa aikwanisa ngoitika mahitsi achirasipo Passion Java. Saka wewe kuti hapana contribution yakaita here kuti music yemuZimbabwe iye kuside kwake as a businessman contribution iripo kuside kwake, but kuma artist kuma fans music yemuZimbabwe mafans kuti yakamboitika ma first days pane zvakamboitika zvichine punch unzwisisa, but Passion Java rambochita basa rako music business ndo raari Passion Java. Saka atingade kuti ona pane pambo tiri kuona munhu business rakuita business iri, but business rakuita iroro chona kuti matorera kuita mari business iroro but macustomer ari kudhurisirwa apa haukwanisi kuenda unoudza macustomer waiziya. Saka akanimeshini zvinhu but Rocky apera akatombosimudzirwawo akatombokusandati Passion Java ramboita basa kuna Rocky. Ona Passion Java anenge achitoziva kuna Rocky autoziva kuti munhu wanga apera noti ana Rocky anoda ngopushwa kavaive vanhu si hard working. Rocky akana mikani akawanda big brother anzani mampi wekuzambia mampi akatombondibvunza about Rocky mampi wekuzambia achiti Rocky tokwanisa kuita something chichine, but the fact yekuti ana Rocky vanhu vasiri serious uza kuna munhu ari talented wakanoona mafootballers munombare vari talented but hana basa nebhora unzwisisa. Kweza munhu anenge asikagone bhora racho ari nani but ane shungu ndiye anozinda kumberi. Saka Rocky bozi chakutonyasotaura fair Rocky chaya hana kana YouTube account wazona. Saka Rocky yekuti anoupload music yake bozi music yake ya mapango patanga paita shanda na Passion Java yanguwanika Passion Java. Saka Rocky mutego kuti chirema chida kupushwa chisina wheelchair autoda kugadzira YouTube chirema chida kupushwa chisina wheelchair. Saka munhu iye unotomutengera wheelchair unzwisisa. Chirema chida kupushwa chisina wheelchair unochitengera wheelchair uchichipusha unzwisisa. Mari dzachiunopema mutauni mamwe wototora unotokatenga wheelchair ka unzwisisa. Saka Rocky ndofunga nditsanangura zvakawanda
akatengerwa wheelchair naPassion Java. Passion Java akutomupusha futi Rocky unzwisisa. Saka wheelchair but Passion Java anenge akato mazwana. Saka Passion Java afana kudzisa mari yake. Mazwana kuimba ega. Ega afana kudzisa mari yake wheelchair Passion Java. Akuzviti handa kuzviti. Imimi wacho saka zvakaita Passion Java zvina kuipa ndokuti akanotora Rocky ari kumusha wakamuita zvakamuita zvina kuipa. Iye Rocky ndiye akashandisa kushandisa brains ake. I don't blame Passion Java on that. Koku hip hop unombobvira taura nezvako ku hip hop ndaona kuti kunenge kune zviri kuitika. Ya hip hop ndikona iri kuuya but pane chiri kuitika vari kuzoramba pane vafana vari kuzongoimba zvakadaka kufana ndinofana ndikamboteereswa kwandikamboendawo munhu akanopindawo netrend rake vese vakuda nonopinda netrend rake vakuda unzwisisa vese vakuda tonoimba savotes kuna vafana hobha kuimba savotes mumwe kumasvingo ari kupisa kutogona zvekutodaro mumwe ari kunoimbawo saholy 10 saka hip-hop inogona sezimdanzo vakaramba vachinodaro kunotedzera kunoimba zvinoimba selflow anoimba ega maimbiro ake ndeake ega ari unique holy 10 maimbiro ake ari unique votes maimbiro ake ari unique asi ava vari kusimuka ndo vari kuzofanira kuzoti madhara aya ari pamusoro apera pane panonzi kuna munhu anopera but pane panonzi wanyarara ndo pari kufanira kuzonoovertake osimudzira dhanzi reipopo but manje vanovertake how can they overtake while they are just following, they are imitating their style. Kupa level international hip hop kuwafana hip hop international unonetsa noti pari pamboti kuona mukana sa votes akana mukana wekuona MT pari pacho iyo internet pari pacho da zvimwe zvacho zvinozonzi zinosirwa kuna jaja zinosirwa naMwari kuti collaborate na MT collaborate sirwa navanhu dzinofanira rakatoendesa votes pari mu level but rakamuiso pari mu level riri nani anazomenisa pachairo unotoona mukana unzwisisa waona mukana but vakaramba vachidaro vanoti ivo anarikirosi pavari kuya munomu anarikirosi vanhu ivavosha ngavatise padhuze noita asi collabori pasina namari noti ivo manjika zvamana vese ana Sizzla pakwaya atiza nyaya dzake kudhara paipai ana big man afanira kwakaimba nevanhu vaya kare unoziva kare akapedza naSizzla kudhara but ameno zvinge zvichiitika ndizive kuti vanenge vachideka ndavasikuda waiziva but munhu wese anounza tsika muZimbabwe anofanira kusiya collabo kana musingazvigoni noita siye collabo saka Rigiro safanira kusiya collabo Rigiro safanira kusiya collabo kana musingazvigoni noita siye collabo but inini imimi ivo nozvironge ivo ndo vanozondibhadhara mari une link na Rigiro ana link na Rigiro but ndinozitemba kuti ndikanotaura nemunhu anotosiya chiti kuti usvika mudhuze naye unosvika sei unosvika mudhuze maRigiro seiyo atombotakupa so takuti ronga collabo raRigiro raini artist nemuZimbabwe vakuna munhu anorema unosvika sei padhuze naRigiro anosvika handi ari kuyere pasvike here pamafanize unosvika mambama unenge wapiwa mambama nani unosvika saka level iroro roti it's all about how you approach munhu yeye waiziya approach yako nematauro achaita unogona kudzikisirwa kamari hatsi kuti collabo inonge yamahara collabo yako yemahara but unogona kudzikisirwa waiziya unogona kudzikisirwa kamari noti wagona kutaura iyoyo vanhu vanosiyana panogona kutosvika kana Passion Java chinotaura naye Passion Java kanondomudzura Rigiro saka anotokabira zviita katonoimba mahara unoziva iyo munhu atadzani kuimba mahara iyo ndirikirosika rigirosinoati una Mwari anopa vanhu zvipo zvakasiyana iyo kangani yoti yo kanganiyo kekuti kana pachikoro iyo panoitika chinhu chataurwa navanhu vakawanda hapana kutera kozongoita one student inonge nainoti headmaster ite chakati headmaster vakanoita kazvinhu izvozvo saka zvinosiyana word of command inosiyana waiziva kuti zvinhu munhu akamira sei unzwisisa Sizzla chaichai ona aindisikakanganiwa koma wangu blazing vibes kwamutare DJ Tinashe Elder Blaze kuona vanhu vandobiga ndo vakanondilingisa naSizzla vanhu ivava uyo ne link naSizzla ndati vanhu vandobiga ndo vakandilingisa naSizzla ikasaka wana aro saka vangofanira kunza Sizzla December muZimbabwe
saka iye akachita ari busy nemaprojects ari kuita noti Sizzla ane mufanhu wakanonzi iStitch vafanira kunge achibatsirwa ndindi kumanager iStitch mufanhu waSizzla nomuzimbabwe muno noti manje chatoita Sizzla cheendosement so DJ Tinashe neBlessing Vibes ndo akaita kuti ndinge noti ndiri muchigrupu cheBlessing Vibes ririko kuJamaica igrupu rakafomwa naUWAs yokwamutare ndo madhara airidza rege kare saka vakambogara kuJamaica saka grupu iro riko kuJamaica so link ndo wakangondipa kuti mufanhu wangu Kawara link iyo saka link rekwasizzla riripo but link iroro anenge aripo malinks anenge aripo but malinks ayo must use those links kuti pabude something waisiya kotongoti unzisa anofanira kushandisa kuti pabude something uye pabude kana hit song yakaipa checheyo neartist ari willing achinosiya something song yobuda totora mari but asi malinks anonzi andangonzi zvechiwaiwai achingobuditswa aya malinks anenge aripo mukoma wangu kuri kwa DJ Khalid munare link iri kwa DJ Khalid kuwanika rinowanika ina anguona chandingangozviudza hakuna munhu anorema ari pasi pezuva akasikwa naMwari ungenini iye munhu iye ane chaanenge achitodawo pauri saka hakuna munhu anorema waiziva kurema kuriko kuti unenge uchingosimbisana nevanhu vakawanda kuti ninganorema but hakuna munhu anorema uzwisisa wairipo Kawara maita po mune zvimwe zvekutaura ndoda kuudza kuti kune studio yakavhurwa kuAirport ina mukoma labisa inonzi Arnold music saka mageto youths vanda kupinda maridhimu vanda noti mageto youths ndozvavo kazoda kunzukotira zvemageto youths pamwe zvezimdance asi muyengoita zvezimdance chete amitiro zegospel when you say ghetto youths hatitaura kuti zimdance mukoma wangu kona ghetto youths zvataura kuti ghetto youths amite zvegospel ka iye wacho anoimba gospel ari kurira anonzani uyu kwamutare anzani tokasimoyo ghetto youth tokasimoyo ghetto youth saka vanhu vazhinji iwana adhuterere maghetto youths waiziva anatinashe mudasi maghetto youths saka kana nchiti ghetto youth andisondotora zimdanzo wandopa mwiri wrong ghetto youths ka maghetto youths waiziva ino wandofarira kutoramba nchita zvezimdanzo koma useuda wemugeto kwekumasabhabha kumadheudheu vanenge variko vane matalents vanoda kuimbawo chichichi ingoti munhu wese kwete kuti getokunapane kuna naborodheu chichichi vanenge vachitodawo zvekutoanyaya yekunyanyosimbisa maghetto youths nyaya yekuti vapanewawo sorry ndakumbochinja language vapanewawo takanombowaona ka vakatombotiona ngetisiri vanhu ka vanozonozviappreciata pamberi ka waiziya asi vako emujecha vakanosimbisa waiziya memuchizivana background makanosimbisana makanosimuka saka vapana ivavo vanozoappreciata zvinhu zvakadai yofuka kuti iwe windidiatirona pane boredio achitanga kuimba saka airamba simbisa mageto ake vekuboredio vakuzoteerera izvezvi vaona kuti munhu ane level unzwisisa japuresa fuka toiteerera pane boredio japuresa itanga kuimba avaitoti uyu akuita noise munhu uyu akuita zvinhu zvemashawi but izvezvi ane level wakuona ana Davido apa japrisa mageto youths vanenge vakasimbisa mageto youths vanenge vakasimbisa zvinde apo saka mageto youths zvotange zvinhu zvechiromberombe izvo zvinoshoreka wanatesa mastars acho anotamba bhora vacho vanenge vakabva mugeto unzwisisa vakabva mugeto vane mariwo vanodzi masalad anotanga kuzoappreciata ivavo vakuona kubuda vakuona naWillard Gatsande vakubuda paDSTV but anenge atori akabva kuchii asi dai ipapo pakabva mugeto akaenda kana kumasalad akamati guys inini toda tomboda isongo ndombopindawo ndomborowawo waisiya vaigona wanotomubuka kuti aiwa iwe wasi klasi yedu asi mageto sanosimbisa hapo mati kunonzi chiri kustudio Arnold music iri kupi iri kuAirport ndokuruda kubva uchana maprojects mamwe mainternational projects achabva ikoko saka pane mufanhu wangu kwamutare anonzi Alibis ndiye ari kurowa mamwe maprojects nalabista saka Arnold music iri kufuti kwamutare vanenge vachida vanobata kupa social media iri kubatika social media pane mapages regroup rakanzi Arnold music then Facebook
nini ofti ndine mapages boss Kawara anenge achida kundibata for business ndini ndakaisa namba ipapo Instagram boss Kawara but isa vanhu vakura tatambire zvedu Instagram takura asi Instagram ndio anadiki Instagram ndio takura iko wazara na maititi na madam boss na passion kana ni zvimwe tavana vakuru atakwanisa kunge tichitamba nema-social media platforms akama-sites akasiyana-siyana Facebook yo sinafu ndibata ipapo but usononzi Facebook ndiye mabambi ona saka ndati tawana vakuru uri mbambi uchiona kana gogo wako anogona kutobatika paFacebook uri mbambi ere inini zvamunoona inini ndinobvuma zvese zvamandisa nokuti inini ndinoziva zvandiri saka zvese zvamandisa kategori yamango ndiisa iyoyo waiziva chero chibharanzi chinobhadhara futi waiziva saka vanondibata ipapo vanondida management ndakanga wana filming wanda kuitwa mavideo mawedding videos zvese I'm also a video director. Nampano wangu Rogers, kune mpano wangu anonzi Rogers T-sharing. Ndiye video director ari kupisa zvamanje manje. Okay. Ari kupisa saka munenge achigoda unongotibata. Towaitira ma wedding videos and stuff. Tabanza.